tichingoribata kuna Chivhayo apo Sonia Madzikanda ati ari kuda 25 million US dollars divorce settlement pamwe chete ne 40,000 US dollars ye monthly spousal maintenance nemota dzakawanda uye nedzimba. Asi kama lawyer ati we have no obligation to maintain a woman who voluntarily terminated the union. Sonia ati iye ndiri kungoda 2.5% chete pamari yake. Hamusi kuona here kuti mukomana uyu billionaire. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Mune zvese zviri kuitika. Sonia watanga kuburitsa prize dzemawachi akati 25 million mawachi awikine 55 chete ndo zviri kumurwadza here kana kuti zvakare weekend ane mabebe akawanda ano maintainer paburitswa zvakare amount ya no maintainer nayo my girlfriends zvaburitswa zvakare chero amount dzaanoshandisa kutenga bhutsu amaini navasikumira vari kuti due date musi wa 26 saka she's running out of time ndo saka paramba pongoburitswa information yakawanda kudai. Sei weekend vatobatsirana zvavo nehurumende kupa maambulensi kuzvipatara vati ivo inini am outbound ndakutoenda zvaSonia ngaazvionere oga. So Sonia is demanding a share in several upmarket properties and a fleet of luxury vehicles. Proceedings aya ari kwa ikoti chaiko. She's also seeking 40,000 US dollars monthly spousal maintenance, exclusive ownership of properties in Gletwin, Ballantyne Park, and a Sandton apartment. 7 vehicles including 3 Rolls-Royce, Range Rover, Mercedes-Benz Maybach, and Lexus SUV. In a summons filed through Mawuni-Gidiri Law Chambers, Madzikanda stated that the parties entered a customary law marriage in July 2017 with lobola paid, arguing the Matrimonial Causes Act entitles her to an equitable share of assets allegedly acquired during their union. She is further seeking full coverage of the children's education, medical care, ma holidays, ne dzimwe upkeep dzavo. Wigino Chivhayo, represented by Mpofu Mashata Chambers, disputes the claim, stating in court papers that the union was never registered and therefore does not ground spousal maintenance or asset division, and describing the demands as frivolous and vexatious. His lawyer adds he has no obligation to maintain a woman who voluntarily terminated the union. The dispute has also spilled into urgent chamber application in which Chivhayo alleges Madzikanda has systematically denied him access to their 2 minor children and seeks a provisional order granting alternating weekly access, shared holidays, and regulated contact. The matter is still pending kumakotsi asinyaya ndiyo so ndo mashoko aya ndo zviri kudiwa na Sonia izvi. So iye Sonia ati 25 million ye 1 billion, it is only 2.5% chete. Musure mezvi Sonia aburitsa headlines dzakanze say weekend Chivhayo a few days ago purchased 2 watches worth 450,000. So Sonia angoti 25 million US dollars ka, that is only 55 watches chete. Saka be a millionaire, have a baby by me. Do mashoka Sonia ukangoitira say weekend mwana chete watova a millionaire. Azonyora zvakare akati how much does Wicknell spend on shoes a year? There isn't any verified amount Wicknell Chivhayo spends on shoes per year, but we can estimate based on what is reported. His entire shoe collection has been reported to be worth 117,000 US dollars. Reports also mentioned he owned hundreds of pairs of shoes over time, so he also adds designer shoes every year. So ndo zvokutagwa naamai vakati aiwa baba mari vanayo imimi chete ndimi musinga understand kuti mari yandiri kukumbira it's just a drop in the ocean. Dare I ask how much does Wicknell spend on his girlfriends every month? Short answer, there is no fixed monthly allowance figure publicly confirmed for Wicknell Chivhayo's girlfriends or partners, but based on his spending patterns, it's very high
and irregular, not like a salary. How do we know? He has spent over 9.3 million in about a year on gifts and luxury items. His gifts include cars worth 150 to 450,000, cash gifts in the tens or hundreds of dollars, lobola plans around 100k. So he's a big spender zvakare. Sonia wawedzera kati weakness Chivayos car net worth iri kuti chini. He is known for a very flashy collection of luxury cars, but there isn't a single official verified figure for his personal car collection value. However, based on multiple reports and public disclosures, we can estimate it quite closely. Estimated car collection net worth 9.3 million on luxury cars, and then his cars alone could be worth more than $10 million. So a reasonable amount, let us say 8 million to 15 million on cars only. Manetizens ari kuti hapana pauchati mudzimai uyu was a customary wife, hatina kuenda kukoti kundosaina mapepa wobva wati hapana chandiri kumupa. Zvatakataurirwa wani kuti mitemo yemichato yachinja zvekutodaro. Vanhu pavakaisa mutemo wekuti unobvumidzwa kuroora mudzimai wechipiri nemamwe maclose akasiyana siyana, vana seWikineu vanenge vasina kuchibata chimemo ichi. Saka kana iwe uchitora madzimai usingachati navo uchienda navo kumapostori mondobatanidzwa nana madzibaba, are you saying kuti pamuchazora mbada they are not going to get anything since vasina kundosaina kukoti? Sisi Lulu vanofanira kutopamuka, kana vakadzikotsera ngavatochangamuka, nekuti navowo in 4, 5, 6, 7 years later tichange taapano zvakare vakachatwa navo muchato upi wesowe here ukaperera ikoko ukaitwa celebration, asi hatina kuona muchato muchena vachindosainiswa. Zvinoreva kuti chero navo vachazongosvipwa kana nguva yacho ichinge yakwana. Izvi zvese zvichiitika seWikineu vatofara zvavo kuti vatendwa nahead of state mushure mekudonata maambulances to the government. Hatizoverengi zvedu tsamba yacho nekuti yakareba, naiwo macapital letter tamboti aiwa zvanhasi regai vagotendwawo navamwe panyaya yamaambulensi. Vati ivo outbound. I mean no disrespect to anyone, so please just ignore my Dolce & Gabbana tracksuit and my platinum Rolay, the excess silent car with the diamonds. Ndokuisa zvavo munhu achiseka vachitoradza kuti pane ari kufanira kufinurwa. Manetizens angoti the most talkative millionaire in history, the first millionaire to insult his baby mama in the name of proving he is happy. Zvinoratidza uchildish. Dzimwe nguva mari haina zvainotiitira Janice Messi's. Vamwewo ndokuti just to put it in context for the ordinary person, the platinum Rolay dated with the ice blue dial costs $115,000, which is a house in Madokero. No need to cherish luxuries because everything comes and goes. Even the life you have is borrowed. Vamwewo ndokuti she will always be the rebound. Moyo uri kuna Sonia.